Great Zimbabwe. Hatuiko kuEngland. Zviri kufaya kuno tichiuya nevana vechikoro vachiona Great Zimbabwe monument. Ndinwe ndiri kudzika pamasteps Great Zimbabwe. Hanzi zviri kufaya kuno kuEngland. Tiri kudhiraivha mabhima. Chakazoti isu kuno zviri kufaya tichisvika apo paModern Path, apo Watergate Path, Zimbabwe. Aiwa, Zimbabwe yakanaka. Hatiuyiko kuEngland kwenyu garai. So tichiita zvatoda, tichienda kuma-tourist attractions, tichiona miti. Tarisa, tiri pamusoro pegomo idzo. Tarisa hako. Tiuyeko isu kunodi zviriko here izvi? KuEngland kwenyu ikoko zviriko? KuAmerica kwenyu ikoko zviriko? Titodada neZimbabwe. Ndisu awo ndiri kufamba izvozvi. Ndinwe. Tarisa hako, nyika yakanaka, nyika yechipikirwa, nyika yababa, Zimbabwe. Hatiuyeko isu kuEngland kunobate teta shai zvese zvatoda. Tarisa hako, nyika yakanaka. Iyo isiti yakagadzirwa nevarozvi. Iyo hanzi munhu mutapai tombogara ipapapo. Vakomana, ndiri kuburuka mugomo izvozvi. Great Zimbabwe. Hatiuyeko isu kuEngland kunobate miti yedu tinayo. Tarisa mashizha aripo pasi zvakanaka. Izvo ndasiyiwa nevamwe vangu. Rega nditomhanya, ngandimhanye. Tiuyeko. Avo vari kufamba vari kudzika. Ndakutomhanya zvino. Ndasiyiwa. Hatiuyeko kuEngland. Hatiuyeko kana kuAmerica kwenyu. Garai moga ikoko. So kuno tinenge tichingouya kuGreat Zimbabwe.